Hello people, salibonani, welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks, Zimbabwe, tiripo panapa pachivhiti-vhiti. Chatinoita nguavhiridzo netsvakiridzo patinongoavha nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Ndine nyaya yanga ndichifollowa yanga ndichiona mumapepanhau akasiyana-siyana pamusoro penyaya yakaitika kuchitungwiza inova nyaya yestendi yakanga yakutengeswa, but matengesero yakaitwa haana kufamba zvakanaka. Sada kuti tinzwisise kuti zvakayatsofamba sei uyezve zviri kufamba sei, because pane nyaya dzakuitika dzinotyisa, dzimwe dzakuitika. Sada kuti tinyatsonzwe from horse's mouth kuna vanhu vakasangana nedambudziko iri kuti zvainyatsofamba sei, so that hatitaure zvinhu zvekwatisina kuswera, hatitaure zvinhu zvinenge zvisina umbowo, because panapa tinotaura nyaya dzinenge dzichiitika nemaitikiro adzinenge dzakaita. Saka ndamukoma wandinawo panapa vakasangana nechiitiko ichi, because nyaya dzakadai dziri kuitika muZimbabwe dzinosiyirisa, dzinorwadza. Tine recent case yakaitika yaMudhara Barnabas. I think vanhu vazhinji vanofollowa social media vakaiona yekuti wakasvika pakuti wapedza kuvaka imba yawo ichibva yatorwa. Saka tine case yakafanana neiyoyoyo yada kuti taure panapa, tichatsonzwisisa kuti zvakafamba sei uyezve tingakwanise kuona zvinhu zvakadaiwo zvichimiswa sei, uyezve hatiti kuti dambudziko richinge raitika toramba tichiwana matambudziko akadai achiitika. Sada kuti tanga tanzwisisa nyaya iyi kuti yakafamba sei. Saka asati apedza nguva yenyu yakawandisa muri Zimbabwe, ngatikurukotedze guest watinaye panapa achanga achitsanangura kuti zvakamboyatsofamba sei pastage yekutanga kuti nyaya izosvike payari atakuverenga mapepanhau akasiyana-siyana. Saka mukoma muri sei sei? Aiwa, makadikwa koma. Aiwa, isusu tiri nana muti uri sei upenyu? Aiwa, upenyu right. Mukoma pane nyaya yanga tichiona mapepanhau yanga ichiitika yakaitika kuchitungwiza. Saka imimi ndimakasangana nedambudziko iri, ndimakazviona zvinhu izvi namaziso enyu. Muri Zimbabwe da kunyatsonzwisisa kuti zvakamboyatsofamba sei? Andirika. Bati kutanga muna kutaura henyu zita renyu kumuri Zimbabwe. Aiwa, ini ndoitwa kudzanai munyanya. Nyaya muri kuona mavhiti-vhiti muchidai uchizosvika pakuwana mukana wekuti tigone kuonesana chokwadi, because vanhu vazhinji vanenge vaine chimbo chekuda kunyatsonzwa, vanenge vachinyatsonzwa. Saka nhasi sekuti tsvaka kwamaita tikawirirana tati tiudzane chokwadi. Aiwa, zviripo zvakaitika ichokwadi. Right, zvakafamba sei? Imba yedu yakatanga iri stand mukati mekundi yamukoma wangu. Saka mukuitsvaka kwatinenge tichiita takaitsvaka tikaitenga, imba ibva yavakwa. Saka yakavakwa bva yaiswa tongoti almost 95% zvese zviripo. Saka kutanga kwegore rino ra 2023 takangogara pasi namukoma wakati imba toda kuitengesa. Saka mukati mekuitengesa kune vanhu vanogara pedyo, vanova vari pedyo vavakidzani. Saka tina gogo vatakataurirwa kuti mukanzwa kuti pari kutsvaga vari kutenga imba iyi, imba iyi iripo, zveshuwa taitengesa. Value yatakaisa ipapo i33,000. Saka sometime muna September, early September, gogo vakandifonera vanova mavakidzani vari pedyo nepamba ipapapo, vachiti pana varume varida kutenga imba iyi. Saka mukati mekutenga imba ini ndandisipo mazuva acho, ndandiri kumusha zvangu ndichiitawo zvandaita nehama kwaMuchembero kuChivuku nana sekuru. Saka takafonerana ndikati no, ndichauya mukupera kwesvondo. Asi mukudzoka kwandikaita ndakadzoka uri musi wechishanu, tikapedza weekend. Then uri musi around 19 kuma10 6 am mbuya vakandifonera vakandiita vakomana vakati vari kuda imba, vada kukuona. Hai, ndikati hapana chakaipa, toita sei, touya tosangana. Zvikanzi vana vari toti kana vafarira imba vanobva vatobhadhara ipapo. No, ndikati hapana chakaipa, ndandaonesa mukoma kuti kune vanhu vanzi vari kuda imba, ndikanzi ndonoiona. Asi mukati mekusvika kwangu paipe ndakasvika masikati, ndakasvika vanhu vakandimirira, ndokubva tatorana, anga ari kumba kwambuya, ndokubva taenda kunoona imba ibva ndamuratidza imba isa akati aifarira. Saka akati imba zvaaifarira, ndokubva ndati imba iri kuita 33,000, zvikanzi isusu tine 30 mari ndasiya ine mukadzi kuguta. Ndikati hapana chakaipa, asi kuti undipe mari nhasi ndakaona zvisingabude. Ndakati chitanga waita ma verification processes anoitwa kukanzuru kuitira kuti ugutsikane,
kuona kuti chinhu chauri kutenga chiri hachina zvimwe zvinongedzwa zvinenge zviri kuserera. Ndopaakabva ataura iye anonzi Kenneth Mashukusha sekumuintroducwa kwandikaitwa nagogo wangu. Saka akabva atanzi kukanzuru tozoenda because ndandamupa zita rangu, ID number nezita rariri pastage because imba iyi yange ichiri musession. Tichiitira kuti chatikaisira iri musession taitira kuti anongoitenga hatichisina problem, tongoibvisa muzita rani redu isusu tichisa muzita rake. Saka mukati mekuitika zvakadaro, Kenneth Mashukushe uyu akati imba aifarira. Ndokubva ndati isusu zvinhu zvizhinji tinowanzoitira kumaloya edu ari muguto. Saka tikwanise kuita matransactions akadai so pamaaffidavit. Mari idzi dzihombe, haisi mota diki yekuti tinonyorerana tiri vaviri panapa kana witness wechitatu. Akati zvemaloya handidi, maloya anochaja mari dzakawanda. Ndakambozviita kumashure uku, imba ikazodzamara yatengwa. Tikati no, hapana chakaipa. Pacha chakakosha nchekuti utange waenda kukanzuru ndokubva aramba. Tikati todi zvikanzi rege ndichifonera mukadzi wene mari. Ndikati aiwa, iwe uchiregedza kufonera mukadzi wako iwe. Isusu since tati tende uko kundo kune maloya, bva aramba zvikanzi kuramba tichiita ma-up and down nemari. Ndenda kutya ndatokuonai. Ndikati kutoona kwawaita zvikanzi ndenda kusatrusta because imari hombe. Saka ini ndaingoone compliance ndichingoti zvirutaurwa nemunhu is in good faith. Handiti? Zvikanzi mukadzi wangu akuita sei? Akuya nemari. Ndokubva ndafonera mumwe bhuro wangu kuona kuti mari iyi ihombe, handikwanise kuita transaction nemunhu tiri tega. Handiti? Bhuro wangu akauya, tikamirira, ndikatotsvaga mapepa ekuti tikwanise kunyorana maaffidavit. Handiti? Mukati mekusvika kwakaita mwangu ndakamuintroducer uyo anonzi Kenneth Mashukusha, ndiye ada kutenga imba. Vanava ndaintroducer shamwari yangu inonzi Masimba. Saka mukati mekudaro takatanga kutaura tichita matransactions akadai soka, time dziri kufamba. Ndokubva tambunza kuti iwe hauno here wako vasiri gogo ava, because gogo ava ndokuvaverenga kudivi rangu. Akati anaye anouya. Saka bva atirege ndotora mari kumudzimai wake. Munhu anomboita 30 minutes 20 minutes. Akabva atida kuenda pachigowanyika unotora mari, anonzi Kenneth Mashukusha. Zvikanzi mari yatouya, mukadzi wangu angauya kudhara. Ndikati ari kupi? Anogona kuita witness kamukadzi. Zvikanzi no, ndina sekuru vangu vachauya. Ndikati hapana chakaipa. Zvikanzi mari ndatona, anga ine kamani bag turiko mazuva ano tovapa nebhikutu. Saka ndoka anga inako kabhegi kako, tikatongoti since zvauinayo mari ngatichidrafta. Ndadrafta paya. Saka nekuda kwekuziva maitikiro anoita zvinhu izvi, ndadrafta zvese. Handina kuisa zita rangu pabepa iroro, handina kuisa ID number. Saka ndakabva ndamupa ndikati chiverenga uone kuti zvandanyora ndizvo here. Saka mukati mekudaro manje akabva atanga kubvunza mibvunzo yakawanda. Ndikati mibvunzo yakawanda yauri kubvunza ishamwari, ndabva kutaurira kuti zvinhu izvi zvinini handikwanise, because the best I know, agreement of sale inoita letterhead yelaw firm. Kuitira zvinhu zvese zvinozoda kunetsa, isusu titori nawo maloya anotoita zvinhu zviri above board, because agreement of sale mapages akawanda anenge achitaura zvakawanda, achiprotecta zvakawanda kuside kwangu nekwako. Handiti? Kana paine zvinozobuda, varipo maloya waya anokwanisa kutibatsira. Zvikanzi ku acknowledgement of receipt, ndikati ndandori nasimba rekunyora acknowledgement of receipt. Because ndoziva kuti acknowledgement of receipt panenge pachizodiwa chidhindo chelaw firm. Saka inini kuti undibvunza acknowledgement of receipt, uye acknowledgement of receipt ndoinyora kana kuti inowanikwa. Handiti? Mari yaita sei? Yamaoko edu. Takutaura kuti zveshuwa mari taita sei? Taitambira, iwe watipa mari toisa masignature edu. Ndikati zvikanzaiwo unogona kungoinyora pakabepa. Ndikati hazvina kuipa, handi mari unayo. Chitora mari yako iwewe nashamwari wangu imoverengerana. Handiti? Pakuverengerana mari apapa akatsika-tsika. Handiti? Mukati mekutsika-tsika manje
bvabvunzwa nashamwari wangu kunzi kweyo unogotsika tsika sei zvikanzi no mukatanga mawaisa zita rako neid yako nesignature paaffidavit ndokuti ndizoburise mari. Ndikati nini handikwanise kuisa signature inobvuma kuti ndazvitendera ndazviona ndozviri paground. Amen, hando mari ere anoita signature saka mukati mekudaro manje akabva abvunzwa nabhuru wangu kunzi kwewe witness wako ari kupi, wanga uchitaura zvikanzi akutosvika. Tikati hapana chakaipa. Ndakamupa id yangu. Mukati mekumupa id yangu bva afona. Handiti munhu akapinda anonzi Ezekiel Gweru zvikanzi ndowakomana unoda kutitengesera imba. Saka haasati aisa zita rake neid nesignature. Zvikanzi kwewewo ndiwani? Ndikati inini ndini munin'ina wemuridzi wemba. Zvikanzi okay, saka iwo simba rekutengesa imba iwari wana kupi? Ndikati aiwa isusu tikaenda kumaloya nditi mapepa anonditendera pamutemo ese ariko, kana ukarida mangwana kana rini bepa iro ndokwanisa kunoritora ndokupa. Saka simba rekuita zvandiri kuita izvi ndinaro. Mukoma wangu is a busy man. Zvikanzi id yako iri kupi? Bva ndavapa id zvikanzi haisi kuoneka. Handiti mukati mekusaoneka kwaid ndikati chirege ndotora passport kumota. Handiti muverify id nepassport zvisiri kuoneka uku kunozviona. Handiti uyu waakadedza uye achiti muzukuru wake. Handiti kwakusumuka kwakunondivharira kudhoo, kwakundipusha kundisadidzira. Zvikanzi wakomana muri mbavha. Tikati kwewe unogotiti tiri mbavha, tiri macriminals. Zvikanzi tosenza kucid frauds. Tikati wo ko zvaunosenza kucid frauds isita kuita mbavha papi? Zvikanzi imba yemakanditengesera. Ndikati rini? Zvikanzi makanditengesera 17,000 this year. Ezvinezviwo mukoma wako tatichimudedza kuti achitora 3,000 akiti achitomutsvaka. Ndikati but mimi zvamuri kutaura izvi purely impossible. Because munhu aneziya nezvemba iyo ndini. Muridzi wemba iyoyo hatomboziva, anongoziva kuti kune mudhuri wakadai so. Zvese zvakaitwapo inini ndine everything chiri apa. Handiti iye anongoziva kuti kukunemba akamboya achiona anoiziva but zvese zviri apa. Saka kana wakaita transaction nayo makaitira kupi? Handi muri kunzwisisa. Zvikanzi iwewe hautitauri izvozvo utori mbavha iwe, tatokubata tatokusunga. Tatanga kikiri pape bhuru wangu yakuti isu hatisi mbavha. Pandikuti rege ndichinotora passport ndopandikabva ndagrebwa neuya ari kuzviita mucid. Ndikati asanga ari mucid rezvo ndandisina chokwadi semunhu waingokwanisa kukomplya. Handiti now patari now achingori mucid kuti anga ari wefake. Anga ari ndakakumbira id kuti ndiratidzo id. Vati handikuratidza id yangu iwe, uzaona zera rikuona chi id yangu. Ndikati kana zvakadaro hakuna kuziva kwatinoita mutemo isusu. Hakuna mupurisa anoramba kuradza munhu kuzvaidentify. Ndokuti tizive kuti zvinhu zvenyu zvakaita sei zvakajeka. Zvikanzi wakomana imi muri mbavha. Ndokubva atofona zvikanzi uya nepfuti. Mbavha dzedze tatsibata. Isi patiri kutombonzwa pfuti unongoziva pane pfuti takagara kuti majokes tikati pamwe vanhu vari kuita sei, vari kuseka. Pandikutorai kubuda ndopakandigreba nekumusana. Patopinda mumwe munhu wechi3. Munhu wechi3 apinda ari kutopinda akatobata pfuti. Hana yangu yakarova unoziva. Ndikatoti munhu yakatobata pfuti. Bhuru wangu akatovhunduka. Mbuya vaive vanga varimo vakapedzisira vanyarara vaita stuck. Kuchii chiri kuitika panapa? Takutovhunzana nambuya kuti mbuya muri kuziva here zviri kuitika izvi? Hune zviri kuitika pavanhu venyu? Zvikanzi ndikutoshamisika kuti chii chiri kuitika nei mwanangu. Ndikati hapana chakaipa. Ndikati kwe makabata pfuti? Zvikanzi muri macriminals, makabhadhara imba iyi. Tikati tiburitsire id yenyu. Vangoburisa chi id yake. Pandikada kuibata zvikanzi hauna simba rekubata id yangu. Ndo paipai mamuine imbwa mukati yagogwawo.
ndopape patikati kwemi mogotiti mbavha sei, ndopandikabva ndagrebwa akapinda page 2 aida kutenga kwekutanga akandigrebha gumbo, mwakandigrebha nekumusana wayabva uya akaisa pfuti mumusoro mangu. Unoziva hana yangu yakarova muupenyu hwangu wese, asi andambosangana nechiitiko chakadaro. But unombofunga kuti idhirama zvatinenge tichiona mumafirimu zvacho, but ipapo zvakaitika iri reality, zvekuti ndichitsanangura sevanhu vanogona kungotaura nyaya yakuitika, but zvakaitika. Handiti mukati mekuitika kudaro, shamwari wangu uya handitya akakwanisa kungosumuka bvapusha mukomana anga ine pfuti. Kumupusha kwaakaita kundisa pfuti kwavanga wakaita, vanga vaine intention yekuti at gunpoint ndosaina nekuisa zita rangu. Then kana vadaro, mentality yavanga inayo at the back of mind yavo yaibva yaachivika. Handiti mukati mekuita maconfrontations kudaro, ndakascreama, mbuya vakascreama, imba ikahukura, mbuya vachimhanya kuwindo, pakabva pazara vanhu panze. Saka mukati mekuzara kwevanhu panze, handiti vakabva vafonera mumwe munhu wakafonera futi, munhu iye akapinda achipinda anga wechifomu, vati isusu tosenza kuCID fraud St Mary's. Tikati tikati maCID yacho maita sei? Mawanda, murongoramba muchipinda, chokwadi ndechipi? Uyu atada kutenga imba, uyu ati muCID, uyu akuti imba ndakaitenga, but inini kuziva kwandiri kuita imba yamuna kuitenga. Handitya because transaction rese ini ndine bepa rinondotoraiza kutenga inoitwa power of attorney, which is rinondipa masimba ekutengesa even havasipo, kuita decision. Yes, I can liaise naye pafoni zviri kuitika, but final decision as long as paine signature yangu chete hazvina kana problem. Handiti saka uya paakatiratidza ID yake, aizviita anonzi ID haimudare, ndakabva ndaona zveshuwa zita rake riripo, ndakabva ndambogadzikika hana yangu because ndandaona zveshuwa ID akandipa ndikaibata, ndikatoona zveshuwa print yezita rapi. Handiti ndokugutsikana kwatikaita. Tavapo paye manje, inini chakamhanya kupfungwa, vanhu vanga vazara panze, saka muri mbavha, Lloyd Gwasara wacho tomuziva, ndikati akaita sei? Handitya Lloyd Gwasara ndiye muridzi wemba, ndiye mukoma wangu iye. Saka mukati mekuita zvese izvozvo zvanditi vakuti muridzi tomuziva, ndikati akaita sei? Description yakapiwa ipapa, it was very awkward. Handiti inini ndakabva ndafonera muzukuru wangu ndikati shamwari, kunoku kwaita problem, kune maCID 4. Handitya ndine imba yamukoma kunoku, but paimba yamukoma iri maitikira ari kuita zvinhu, handitya tikunzi tiri mbavha. Handitya saka toda kutotorwa kuenda nesu kupi, kuSt Mary's Police. Saka chikumbiro chandinacho ndechekuti undidedzero, inonzi undiendere kuSt Mary's papolice. Uyu paari kumhanya muzukuru wangu kuenda kuSt Mary's papolice, handiti ndiye aimudare uya yazvita aburisa ID chaichai. Decision yaakauya nayo pamba pachiitiko chakaitika, isi taitarisira kuti vanoenda nesu kupi, kustation. Ndokubva angoti right, nyaya iri panapa toda kudismissa vanhu because kwa time dzadzakuno dzati svibirei, tadismissa vanhu, handitya tozoya mangwanana 8 tokunyora mareports. Handiti zviya zvakatikatyamadza zvikatinetsa, tikati ko isusu zvatiri kunzi tine mhosva, handiti mada kuririswa sei? Tada kuririswa sei? Takabira vanhu 17,000 iwe wati uri mupurisa. Yes, sure uri mupurisa, how come yoru? Saka at the back of my mind takazoona kuti vanogona kunge vari pamwe chete nevakomana avo. Then pakazouya St Mary's Police, kwakatouya riot. Riot ndo yakazotibatsira, ndo yakazoti retriever, yakati yakomba imba, ndokuburiswa mumba meme. Mukati mekuburiswa mumba meme takaenda kuSt Mary's Police, zveshuwa vakomana vakasungwa,
vakatorerwa zvinhu. Mukati mekutorerwa zvinhu ma-IDs avo nepfuti yakaretrievwa nepolisi. As we speak right now, iriko iri mumaoko emapurisa. Ende pfuti iyi pachizoitwa tsvagiridzo dzavo mukati mekuziva kuti vakomana ava havasi mapurisa ka, yainzi ndeye cash in transit. Handiti vanhu ava vakasungwa vaita overnight, mangwana acho tichienda kukoti. Handiti ka mukati mekuenda kukoti, handiti ka ndandine chivimbo chekuti tikasvika kukoti ka nyaya inoitwa nemazvo. Handiti ka pane kunongedzerwa kwepfuti ndizvo semhosva dzinenge dziripo. Pane ma-ID yekuti vanhu havasida kuburisa ma-ID, uyo ari kuburisa ID isiriyo, uyo achiburisa ID chaiyo chaiyo. Handiti ka hatichazivi kuti chokwadi ndechipi. Tikutarisira kuti vanhu ava vari pamwe chete, uye mukati meizvozvo handiti ka mupurisa chaiyo chaiyo akauya achida kuti dismiss. Police susu uniformed force, handiti ka ndo yakauya ichititora ikatiisa into custody tikatakurwa nemota yemapurisa. Handiti ka saka pakati pama-questions akanyanyisa kuti CID ndo inovimbwa nevanhu vari zhinji, kuti ndo inodhila nemacases anenge aine sekunzwa kwatinoita. Handiti but yakauya ichida kuti dismiss, then right ndo yakazotibatsira. Taenda kukoti manje. Kukoti ndo kwakazondishamisa because ndanga nechimbo chekuti ndanongedzerwa futi mumusoro. Hasa ndambonongedzerwa futi muupenyu hwangu. And even up to now zvinotongondinetsa kuti chii chakaitika ipo. Ndakapotsa ndafa. Handiti takaenda nemupurisa, vakomana vari 3 varipo accused. Handiti tinoti tikaenda kukoti munotanga mapinda kuna PP achiita ma-assessments ake. PP watikaona mukadzi anonzi Trinity Nyandebvu. Anga ari accompanied by ane mumwe PP wanga naye mukomana futi anonzi Munyaradzi Kare Mazondo, vanoshandira paChitungwiza Magistrate Court. Saka mukati mekundidedza akandidedza zvikanzi nareta nyaya yako. Ndokubva ndatanga kumunaretera nyaya sekutsanangura kwandamboita kumashure. Ndiri pakati pekutaura kudaro ka akangori kana angoburisa agreement of sale PP wewe. Ndikati zvikanzi ko pana agreement of sale ka agreement of sale ndo yanga maita nani? Handina kutomboita, titoziva kutoti yakatobva kupi agreement of sale iwe. Handodi kunyepa. Ndakatoshamisika zvikanzi pana agreement of sale. Inoratidza kuti imba yakambotengeserwa munhu. Inoratidza kuti imba yakatengeserwa munhu. Handiti nansa ndaiverenga, nansa ndaiona. Ini ndikutoti ndikutaurirawo munhu wemutemo. Handiti kuti andibatsire kuti chiitike chivana ava zvavandiita ka hazvisi fair. Handiti iye akutondiburitsira agreement of sale zvikanzi pana agreement of sale. Ndikati zvikanzi yekutengeswa kwemba iyo. Ndakatoshama ndikati pandokutora agreement of sale yaya. Handiti ndikutarisa so ndikuti ndobvumirwa kuitarisa here. Yange iri about 4 to 5 pages. Handiti pandiri kutarisa so ndikutarisa zita rakanyorwa nderamukoma, address yakanyorwa hakusiriko kwatinogara. Handiti ndiri kutena ndikunotarisa ndikuona kune ma-fingerprints. Handiti ka ma-agreement of sale ka toziya zvinogona ingova zvinhu zvachinja. Handiti ka ndikuona kune anonzi machini ma-fingerprints. Ndikumhanyira ndikunotarisa kwa-ID kuya ku-signature kuyako. Inini semukoma wandagara makore naye ndiye wandogara naye day in day out. Handiti ka ndakaona kuti haisiriyo. Kwakuchitaurira PP anonzi Trinity Nyandebvu yaina Kare Mazondo kuti address haisiriyo, phone number iyo irapo haisiriyo. Handiti ka then ma-witnesses ese ari kumirira gwasarira, we don't even know them. Ari kumirira mukoma hatitoazivi zvachose. Zvikanzi aiwa hautaure kudaro kuti hausi kuziva agreement because hausiri wemuridzi wemba. Handiti ka dai wanga uri muridzi wemba ka wainditsanangura zvizere. Handiti ende zvauri kunditaura kuti unogara naye day in day out iwe hauye uchindudza kudaro. Trinity Nyandebvu ari kudaro PP. Ndikati
saka nzi iye ndiye anoyachindudza because ndiye anochengeta iwewe. Ndokubva ndati hapana chakaipa. Ndokubva anyora noti, akanyora achiti ndoda kuti mukoma wako auye mangwana. Ndikati hapana chakaipa. Handiti. Saka tiripo ipapo ndakabva ndakumbira. Ndikati nhai ndakati hanzvadzi. Ndinokwanisa here kuwana copy agreement of sale. Zvikanzi inini handikwanisi kukupa. Handiti. Handina kuda kuita nharo. Handiti. Ndakati pamwe mutemo ndo zvaunotaura. Because mutemo handizive. Handiti. Ndikati but ndandiri kuidawo kuti ndikwanise kuita sei kunzwisisa kuti chii chakaitika. Zvikanzi inini handikwanisi kukupa. Akabva atogara zvake. Ndikati aiwa noti iwewe. Handiti iwe kugara kwawaita ipapo mutemo ka wakuudza kuti utaure neni. Mutemo iwoyo ndo andokukumbira kuti undibatsire nawo ndiwane chi agreement of sale yayi. Achibva atarisana naKarimazondo ya. Ndokubva atarisana newavaiti lawyer Yamukoma na ndokubva ndanyarara. Mukati mekunyarara ndakangobuda unoziya pane impersonation, pane pointing firearm, pane fraud. Sekunyorwa kwazvava zvaitwa handiti. But vakomana vakasiyiwa vachienda. Vangoita zvese izvozvo. Havana kwakunopinda mukoti kudai so vari kutongonzi builder. Ndakatongoshamisika kuti pane impersonation. Nditi pakuinvestigate kwakaita nyaya because zvazvaonekwa kunzi vakomana ava ndevefeki. Havasi vechokwadi. Havasi kuCID, havasi mapurisa. Because tichisvika kavakavhunzurudzwa vaonekwa kunzi havasi mapurisa. Futi yava haistory estate. Hatimanzwisisa. Saka iwe ukanzwa investigation yadauro unenge wakutofara. Uchiti ndaasafe. Ko kune vamwe vanhu vari kuitwa zvakadaro vasiri kuwana access. Ndo zvakanyanyisa kundibata kuti pati kunopinda mukati kudai so handiti Karimazondo ari kuto-order bail. Munyaradzi Karimazondo. Anga ari kumusoroko ndiye akazonopinda achimirira state manje. Saka ndaitovimbawo kuti achamirawo nini. But ndakaona achiti vakomana vanga vapiwe bail achitsigirana nalawyer revakomana. Zvakatinetsa zvakatikatyamadza kuti pane fraud, pane impersonation ndizvo ka, pane pointing firearm. Munhu ari kusiyiwa achibuda achienda. Atoriona. Ndo maitiki. Saka vakabuda vachienda vari kubatika here izvozvo? Havasi kubatika, hatitozive. Havasi kubatika. Because inini handina simba rekutsvagana navo. Handina simba rekutsvagana navo. Saka koti payakadaro haina kuti ichazonge ichida futi mamwe mazuva here? Right. Zuva rakapiwa manje ndere uyu wepointing firearm. Wepointing firearm ka akapiwa mazuva achinzi anoripota pasvondo. Handiti ka musi watikaenda akasiyiwa achibuda. Vese akasiyiwa achibuda. Saka kuti uchizoramba uchiita follow up isusu zvakazongotibatawo. Handiti ka zamara nyaya dzosvika payasvika nhasi manzwira muri kuita. Right. Ndaida kuti ndibvunze mbijana. Pakabuda ndichiverenga hangu Metro. Ndichiverenga Herald. Pakunzi pakabuda agreement of sale papa. Pana zita remunhu anga atengeserwa. Anzi Nigel. Exactly. Uri kuona zvakaitika apa kudai so. Mukati mewabvunza mubvunzo wakanaka because ndo pane nyaya yese. Ndo pari kutaurika nyaya yese. Handiti paka requestwa agreement of sale haina kubuda week 1, week 2, week 3. Handiti ka agreement of sale iyi kuziya kwatinoita. Handiti ka Trinity Nyandebvu saPP anoiwana agreement of sale iri mudhoketi. Handiti ka haangoeri kana angotiburitsira. Muri kunzwisisa? Inenge iri mudhoketi. Saka polisi yanga yakuvhunza kuti tiri kudo inonzi chi agreement of sale yaya. Agreement of sale yakatora almost mwedzi isina kubuda. Kwakuchizobuda later. Ndopakuchizoonekwa manje kuti no Ezekiel Gweru yauya aizviti ndiye muridzi wemba ndiye akabvisa mari ka. Haasiri. Zita ratiri kutaura anonzi Nigel Mutambiko ndiye akazoonekwa ari baya.
All right. But Ezekiel good. And what is Ezekiel good? Ezekiel Gweru. Ezekiel Gweru uya. Zita rake pakambobuda. Rambobuda. Muagreement ose yekutanga raririmo. Ambobuda futi kumba uku. Akauya futi kumba. Ezekiel Gweru. Anakuya kumbeni. Ezekiel Gweru panga makabatwa imimi pakazobuda futi. Right. Kwakatanga Kenneth Mashukishe ndiye baya. Handiti Ezekiel Gweru anga ari sekuru va Kenneth Mashukushe. As witness. Kana ta proceeda netransaction. Handiti mukati mekuproceeda kwetransaction handiti Ezekiel Gweru bva auya. Ndokubva azoti iyo idea yako haisi kuoneka. Simba rekutengesa imba yawakariwana kupi uye urani. Ini ndokubva ndamutsanangurira zvandiri nemamiriro andingaita. Vazozviburitsa futi achiti aiwa vazozviburitsa achizviti musiti nokufrauds. Rubata mesi iripo. Aburitsa achiti musiti nokufrauds handitika. Tiri papapo futi vazviburitsa futi kuti ndiye akatenga imba kuna mukoma wangu. Chireva kuti ndiye muridzi wemba. Ushimidzi nyaya yese iri pana Gweru Ezekiel Gweru handitika. Kunonzwisa nyaya yacho wanyatsobatisisa ekuti Ezekiel Gweru akazviti muzukuru wake Kenneth Mashukishe aida kutenga imba. Handitika. Tiri papapo vabva azviti mupurisa wekufrauds. Handitika. Tiri papapo futi vabva azvita muridzi wemba kuti ndiye akatenga imba, ndiye akabhadhara. Isusu toda kutengesa imba yaakatengeserwa. Ndo mhosva yaitipa. Handitika. Then kuagreement yaya handitika anga ariko achinzi ndiye akatenga potential buyer. Naije uyu manje handitika naije zvisingaoneki kuti zvakamira sei. Mukati metsvagiridzo yemapurisa manje pama-investigations anoitwa ndo akazoburitsa manje kuti pana agreement yavakazopiwa ivo handitika yairambwa nayo iya ndo yakazoburitsa kuti naije ndiye munhu anga akatenga. Ezekiel Gweru patengesewa namukoma wenyu. Exactly. Ezekiel Gweru ari witness. Rubata ya Nigel. Mune Zimbabwe hatisi mapurisa edu. But tikuona sekuti nyaya yese iri kutendera pana Ezekiel Gweru. Ezekiel Gweru ndiye munhu ane dhiri rese. Ndiye munhu ane dhiri rese. Ndiye munhu ane dhiri rese. Ndiye munhu kana tiri kuti chitsotsi. Ndiye munhu ane chitsotsi chese iyeyo. Uchibinzi uyu ndiye akadya mari yaNigel. Semaonero atiri kuita nemamiriro aita nyaya. Imba yakatengeswa kudhara. Exactly. Kuna Nigel. Nigel vaburitsa mari kuna kuona kunonakidza nyaya ndepekudai so. Riot yauya neSt Mary's Police nevamwe mapurisa ane ruremekedzo hatizozive panyemba. Handitaure kuti handikwanise kuziva kuti uyu anenge aine ichi ndiani handitika. Vakavhunza Ezekiel Gweru uya. Ezekiel Gweru anga akabata session form akatiratidza. Ezekiel Gweru anga aine ID yagwasarira akatiratidza handitika. Saka isusu kuti tizvitora izvi nzvengesa ndokubva tataurira mapurisa hatitongoziva kuti ipapapo zvakafamba sei handiti. Mukati mekudaro handitika Ezekiel Gweru yabva abvunzwa nevakuru vemapurisa anga varipo kuti right munhu uyu akakutengesera imba uri kuona zvandikaita nevezvi anga ari pasaidi pake. Muridzi wemba akatouya musi uyu aritoripo akatomira. Zvikanzi munhu akakutengesera imba unomuziva here? Zvikanzi ndomuziva, ndikamuona ndomuziva. Zvikanzi ari kupi? Zvikanzi aiwa tomutsvaga tomuwana touya naye handitika. Saka zvikanzi vatovhunza nemuridzi wemba zvikanzi unomutsvaga unomuwana unouya naye kupi? Handimanzwisisa. Zvikanzi iwe muridzi wauri kutaura iwe zita rauri kutaura uyu arapo vatanzi asiri. Which pakaitwa dhiri kumashure pane mumwe munhu akanzi ndiye Lloyd asiri yamanje akanzi ndiye muridzi wemba. Ndiri kubata nyaya iripo because mukuru wemapurisa handitika ndiye akatoti iwe munhu wauri kutaura uyu arapo. Zvikanzi aiwa asiri sisi munhu watiri kuziva nemandebvu akadai polisi bva ingoseka. Zvikanzi aya macriminals
ndokuenda kwatikaita iko. Alright. Ndozvakaitika. Havana kuti munhu achakatomutenga muridzi wemba chaiyo. Yanga ngori zita raingotenderera chete chitauro. But muridzi wayo zita iro ranga asingazikanwi. Anga asingamuzikanwi. Vanga vasingamuzikanwi. Hameno system dzavo dzavanoshandisa. But havana kumbobvira vasangana naye. Ko paself agreement munhu paakatenga anonzi Nigel. Anga ino here mamwe mapepa anoratidza kuti imba akatotenga. Kana anga pangwene that paper reself agreement. Right. Pakutanga bepa reself agreement rariripo. Handiti zvichibvira mutsvagiridzo yemapurisa. Zvabuda mutsvagiridzo yemapurisa handiti. Mapurisa ekwa kuchizoona kuti aiwa Ezekiel Gweru haasiri akatenga imba. Imba yakatengwa nani? Nigel. Nigel kwa kuchizotsvagwa manje nemapurisa. Unonzwisisa? Mukati mekutsvagwa kweinvestigations dzemapurisa kwa kuchizoonekwa kunzi ndiye potential buyer. Purisa kwa kuchizomutsvaga kumudedza kuti uya unze chi nyaya yako. Iwe uri kuratidza kuti wakatengesera munhu imba iyoyo. Chiri kuitika. Zvavakataurana nemapurisa ipo. Wakatengeserwa imba. Nemunhu. Toda kukuona kuti utiudze zvizere mukati menyaya. Saka kuya kwakaita akaisawo ripoti yake. Handiti zvikanzi ko uyu ari kunzi Ezekiel Gweru ndiani? Because ndiye ari kuti ndiye muridzi wemba. Zvikanzi aiwa haasiri. Anga ndiye akatouyawo achinditengesera imba iyi. Handu muri kunzwisisa. Ndiye akatouya achinditengesera chi imba nemunhu waaiti Lloyd waaiti chi Gwasarira uya. Urubata nyaya yacho. Iritongonakidza. Uritongoshamisika. Uritongotarisa usi. Uchinzi munhu aitamba nyaya dzese idzi. Ndi Ezekiel Gweru. Ndiye aitamba nyaya dzese. Ndiye aitamba nyaya dzese. Ndiye right. Mubvunzo wanga ndinawo ndewekuti Nigel paakatenga imba ane here chimwe chinhu chakaratidzwa kunzi ichi chamwana ndicho chinoratidza kuti iwewe ndowamuridzi wemba. Zviri kuratidza kuti Nigel akapiwa session form. Handiti rinofanira kunge riri kukanzuru. Rinowanikwa riri kukanzuru. Hatizozivo zvedu isati atambosangana nazvo. Kana ukatenga dzimba dzine masession form. Kuti session form tobvumirwa here kuritora. Because haisi kuti zvinhu zvese kana muchiita munozviitira ikoko. Muchizvisiya ikoko. Kana paine mapayments anenge achida kuitwa unonzi endapo. Handiti. Amen. Kungotaurawo handisi kuti ichokwadi kana kuti hachisi. But naizvo zvinoratidza kuti anga ine session form. Anga ine agreement of sale. Rinofanira kunge riri kukanzuru. Rine zita rani? Yamukoma. Anga ine ID. Yamukoma. Of which original ID nekopi yeID. Handonzwisisa. Saka Mukoma vana ID here. Vanayo. Kana rikatowadedza izvozvo zvekuti alright. Kana uchitoda totodedza muchembere kumusha tauza kuti tokumbira mutigiro ID Yamukoma. Ndo vanotouya nayo pano. Votonziendesere vanhu. Wadi nyaya iyi chakaita nditema interest nayo inyaya iri said. Kungoti vanhu havasi kuziva kuti vari kuti Lloyd Gwasera ndiani. Ndizvozvo. Asi dai vaziva kuti ndiani ari mumwe munhu wekuti angounganidza mari yake wakaita stand yake kazonzwaro anga asingafakaiona. Chokwadi. Anga asingafakaiona. Saka isi nyaya yekuti tikuseka zvedu but tikuseka nhamo serugare. Inyaya inorwadza yekuti ndaona kuti inofanira kuti isvike kuvanhu vazive zvine zvichiita vanhu so that vanhu vanongwara. It's not just a video yatangoita interest nayo. Ndaita interest the story kuita kuti even vamwe vanhu vari kunze uku vanenge vaine mastand avo because manofunga kuti akatenga stand zvako zvanaka. Akatenga chinhu chekuti chinhu changu chiri apa ichi anofunga kuti ndatoita chinhu changu. But on this case watamba nawakoma nawo unoona kutonyora imba. Noona at one point ndakasvika pakunetsana nawo. Handiti ndakabata iwo mukoma. Ndakabata Paul Vatoni. Handiti ndikati chipepa ichi chinorevei ichi. Handiti zvikanzi iwo unoziva zvachioreva. Ndikati
ndikati right, ko imi makazopiwa mari sei? Ini ndisiri kuziyazvo. Dai makauya makando haisi nyaya, property ndeyenyu. Handidya but maizongondiudza kuti amufana wanga usipo, ndazongorova quick counter tarova deal, ndatora mari, maproceedings unozoita nevakomana, asi mari tatora. Vakati pane chandikamboita here iwe usipo, handimurunzwisisa. Zvikanzi sei uri kundibvunza? Ndikati no, chiri kundinetsa ka, vari kuinsista kuti makavapa mari ende vari kukufonera kuti mutore 3000 balance, imi mamusi kuwanikwa. Which means pambasvika nyaya manje vaida kuzongobudisa 3000. Zviri kutonzi vakaramba kuya kuti tata kuvadedza kuti chiotore 3000 yako, vachiramba because itsotsi. Saka ivo vakazonditi no, ivo Munin'ina ka, zvekuti tikakavadzana hazvibude. Ndikati right, naije vane ID yenyu. Handiti vavandiburitsira ID yavo yandoziva ini. Handiti ka, ndikati naije vane address ya maybe maneme imba kakuku yandiri kuona yakanyorwa panhangirikini. Atoti mapepa ese iwo bepa rawakanyora iwo rawakabata rinokuratidza kuti ndogara kupi. Handiti mapepa ese atinonyora address dzangu ndinadzo, iwo unodziziva togara panapa pamba, takambogara uko iroko. Kutry kuona kuti zvinhu zvatiri kuita panapa ka takaitwa chitsotsi. Handiti ka, zvoratidza kuti ID yedu kunengwa ikatorwa. Which means nyaya yese iyi ine vamwe vanhu vari mukati kwaregistrar futi. Exactly. Vakagadzira ID. Kubva kwati kukanzuru. Ndoti session form ka, inini session form ndakangoriverenga. Handiti ka, tikarisiya ririko, tikasira patikasira pekuti zvinhu zvamusitare yenyu. Handimanzwisisa. Havakatrena. Saka ndaitotsvagiridzo dzangu pahwiri hwedu pakushandidzana kwatinoita kuti pane session form, pane ID, maadresi nemafone number. Asi ndamboona vene panhamba yavo yandofona nayo, nhamba iripo yacho. Wakatrena. Ndo mamiriro akaita nyaya iwana. Right. Muri Zimbabwe ndofunga nyaya muri kuinzwa yati kutaura panapa kuti nyaya yetrick, inyaya inosiyisa, inyaya inodzimba mwoyo, inyaya inorwadza kuti unenge waunganidza mari yako wotenga zvaunotenga kana une stand yako. Which means apa papaida kuvharwa munhu anga agara muridzo stand ndemaida kuvharwa. Watenga stand yako waisiya apo, kwete mumwe anofambira mapepa. Istand yakazovaka kuita imba, saka tokoti imba yaida kuvharwa. Imba. Saka kana uchitoda handogona kukuratidza, toenda tonoiona. Tisamboite zvinhu zvekutaura tiri panapa. Muri Zimbabwe ini ndida kutira kusamaraiza nyaya yekuti mungonzwisise pana changotibata izvozvo. Saka I think ndisuppose kuti nditsvage mukomana ijo ndimbonzwaona ijo kuti zvakambadzofamba sei kwaariwo kusandi kwake, kuti tichatonzwisisa kuti kuna vanhu vachifollowa nyaya vanonzwisisa nyaya kuti inofamba sei ikubva apa ikuenda kupi. But from manzwisisa yandaita inini pane chitsotsi chaiitwa ende tichazoyatsonzwa hedu nemutemo kuti shuwa chitsotsi takatsvaswa but ma-allegations so far svika mutemo waita se wataura but ndatoratidza kuti nyaya yese inenge iri pana Gweru. Exactly, Gweru ndo pane nyaya yese because Ezekiel Gweru ukatarisa maitikiro tiritori kustation aitoti kubrega kana kuzvipa nyembe kana kuzvipa masimba kuti yes no matter zvikaita sei nasei hamuna zvamotiita. Handidya mukati mekunzi hamuna zvamunotiita imi movha maenda kukoti zvishuwaka wanongedzerwa pfuti, uda kutorerwa imba, munhu ari kuzviti mupurisa of all the cases kuti mupurisa unobvisa zvatokutaura achitoburisa achitotaura kuti hauna simba rekuona ID rangu iwo. Munhu ane simba rekunzi anotaura kuti hauna simba rekuona ID rangu ndiani. Zvinhu zviri ngori pachino ngoziva kuti ndevamatanga ka tingavhunza ID vamatanga kana ndiwo pafeya chaipo chaipo. Ndikutaurawo zvimwewo zvinhu handiti rinenge dambe zvaro but munhu asi kutongoziva kuti ndiye police commissioner hapana nditya but iwo kuti hamuna zvamunondiita, hamuna zvamunondiita munyepa imba inde yangu. Motosvika kukoti kuya wotoonawo zviri kutoitwa na PP wacho. Hamene pamwe ndo basa rake
hatitozivi, but toziva kuti kana tanzi taita vanhu vari against isusu vaone kunzi imbavha, state inofanira kunge ichimira nei. But ukati PP ari kutoti nyandevhu wacho ari kutomira against inini, then pamuri unopinda mukoto muri kutoona kutoti impersonation, nditi toti pointing firearm, toti fraud, munhu ari kubuda achienda. Pakaipa muri Zimbabwe tofunga mayatsonzwisa story iri panapa maibata tichiitira kuti titsvage mukomana ijo tinzwe kuti mukomana ijo saidhi rawo rakamirawo sese munhu angatengeserwawo imba isiri akaratidzwa muridzi wemba asiri. The fun part about this story ndeyekuti ari kunzi Lloyd Gwasarira ndemadzibaba Moze, ende munhu yakuti anozikanwa nevanhu, ende ari mumwe munhu wekuti mumwe munhuwo hauti haazikanwe, pamwe ndisparksiwo zvake dai yakatopera dai pasina kuti dai nyaya yakatopera kudhara. Kaunzayo uri kuyepa iwe sparks haasparks ausikuona mapepera aya ausikuona idea yako saka dai zvakatopera. Saka it's sad story because vanhu vakawanda kunzwaro. Recently tine nyaya taiona pasocial media takationa yaBarnabas akatongovaka imba yakatenga stand yake akaiwaka ikapera bva yazongotorwa zvekuti paunotongoona zvinhu zvese zvichiitika unotombofunga kuti majokes, but unotozoona imi makutoirohwa kutoti imba iri kutoenda zvaishuwa sefana. Munhu achitobheja toti hamuna zvamondiita, wotoona sei totarisira kuti kana zvadaro ameno hatizivi, hatisati taakupa mazita zvedu, but zvinotipa mibvunzo yakawanda. Anyway, muri Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting. Ndakutendai mukuru nenguva yenyu. Mimi nekutitsvagawo kuti munyatsoita ruzivo rwakakwana. Uyezve vanhu vanenge vachiona wangware wanyatsonzwisisa kuti zvakadai zviri kuitika pamunoita madeals amune maita munofanira kuita a further investigation kunyatsoona kuti munhu wandiri kunzi ndiye muridzi wemba ndiye here zveshuwa. Bozi mamwe mazita kutobuda pamwe munhu akutotengeserwa mota nezita rangu asingazvizive kuti pandozosvika chida ndini sparks munhu asingazvizivi. Saka toda kuti mhuri yeZimbabwe wazive kuti ndozvinhu zviri kuitika zveshuwa, uyezve matsotsi ariko anogona kungotsotswa. Saka vanhu ngavangware, vanhu ngavachenjere. Mhuri yeZimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zimurati ITV. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Don't forget to follow us on all social media platforms. Kana pachinge paine vamwe vanhu vane maonero nemafungiro about this story vakasunga kukomenda pacomment section, then obva wakomendawo maonero nemafungiro avanenge vachiita about nyaya dzichiitika muZimbabwe. Isi tingoripo seziso renyika pakukupai zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Thanks for watching. Don't forget to pray. Happy New Year 2024. Mwari vakuitirai zvakanaka, Mwari vakukumburei, vakupei mablessings amunoshuwira nezvose zvamunoshuwira mukati meupenyu hwenyu. Thank you.